Previously on Moments of Tano. Oh, wait a minute. This is the first episode. There is no previously. Hey, gogo Tano. Murimo ero. Aiwa ndimo ndabuda ndambofamba Ya mdara. Chii mdara. Chii but nhasi uri kudei? hapana. Kungokuvhizitira kwakaipei. Hauna unzwa kuti kune coronavirus here? Iwe. Kwanasha. Wakamuona kupiwa mapopai achinzi abatira coronavirus. Mapopai. Tano. Kungotsvaka hangu excuse yekukudzinga. Handidi vanhu pamba Anyway, pambeni. Tano. Now I have a business idea and I think you are the best man for this job. Taura tinzwe ndakateerera. Since you are good at making excuses, ndafunga kuti titange business. Business rei. Business rokugadzira ndekutengesera vanhu ma excuses. Iwe Freddy, do you think people will buy excuses? Yes, and they always do one. People are always buying excuses from politicians. Saka wati tiite ma-politicians here? Exactly. Zvakangwaraona. Okay. I mean, Well, so kuti tutanga rini chibasa chedu ichi. this week handikwanisi because 1 nhasi ndikuda kufraya mazondo, 2 mangwana ndikunoregister manumber plate ekuisa pashangu, and 3 mangwana ibirthday raCynthia Kaseke. Cynthia Kaseke ndoupi mda? Nene handitombomuzivi but ndo ma-excuses achoka. Subscribe aka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamba. Okay, this is for anybody who wants to advertise on the platform or wants a separate advert or an animation video made for them. Take the numbers on the screen and contact me. Thank you.